Pamusoro yemaZimbabweans. Aiwa, kubatsirana kubatsirana. Hanzi aita rakaipa ati rakanaka ribude chete. Chatiri kuda ndechekuburitsa kuti rakanaka tingariburitse sei semhuri imwe chete yeZimbabwe. Iye zvino izvi mukaona ndezvekuti vanhu veZimbabwe, as Zimbabweans, takachinjwa national identity yedu nemapato ezvematongerwo enyika. Hatichazikanwa as Zimbabweans, taakuzikanwa maringe nemapato atiri, ndo atakutodaidzwa nawo iwayo kunge ndo identity yedu isu tiri maZimbabweans. Ndimbobvunzawo kuti kana uchinge iwowo, tiri kuziva kuti nyika yedu ndo ine dambudziko roda kugadziriswa. Dambudziko riri reeconomy, ndo pairi, asi zvikuru sei tichida, because kana economy ichifamba zvakanaka, kunoita peace inenge iriko. Kana economy isiri kufamba zvakanaka, hapaimboita runyararo, hazviite, there is no peace. Mazona manje? Saka ndinoda kubvunza kuti kana uri kubato chero ringari uri kwauri ikoko, kubato kwauri kuti iwewe ndo kwandiri, uchisiya dambudziko renyika kuti tigadzire pamwe chete semaZimbabweans, unenge uchibatsira nyika papiwe uri kubato rako iroro? Uri ndo randiri kuda kuti ndo randiri kusapota, wosapota bato usingasapotei nyika kuti ifambe zvakanaka. Handiri kuzona manje? Idzi zvese zvetumapato mapato ndezvevanhu vari kuda kutonga chete, kungotonga iwe pasina iwe chaunozowana futi kana one time hauna chaunombowana. Ende chatoda kutaura nekuti iwe uri kubato kwako ikokoko, handitika? Kana zvashata, zvashata chaizvo chaizvo kubato kwako ikokoko, ivo vemapato ivava vari kuti ndosapota vanotiza vachikusiya iwe. Uwo manje wosara uchirumwa nenyuchi dzavakuburisa dzisina moto, wosara tichirumwa munome vanoti vachitiza, vanotiza. Mbovabvunza ikoko kuti sei muchizotiza imimi kana zvinhu zvashata? Munotiza sei? Iye zvino kutotoone vamwe vari kunze vakatiza, vanotiza zvokuti dhu magwara, vanosiya vafurira vamwe vose votiza. Mazona? Ndo zvinoitika izvozvo izvo. Ngatibatsiranei tichiona kuti nyika yedu ifambe zvakanaka. Sei isusu muno muZimbabwe tisingadi kuti tiite zvinhu taine DNA yekusada kuita zvinhu zviri straight? Ndiri kureva kuti kubva kumashure uko, tikadzokera kuLancaster chaiko, kune vanhu vakatosaina masignature asina kuzopedzeswa kuti zvakasainirana kuLancaster kwacho ikokoko zvinyatsozobudirira. Ndobva zvasvika madiscord ega ega. So zvekuLancaster zvacho izvo zvaitwa, minda ikagotorwa, ndobva yatorwa nevanhu vashomanana futi, vashomanana vatopfuura varungu vakanga vari muno. Ndo vakatotora mapurazi acho, ndo vadawo. Vamwe vane 10 10 15 20, vamwe havana. Asi vanhu apa tiri kuti takarwira ivhu, anoza takarwira ivhu zvechu tese takarwira ivhu. Seiwo kana uine iye zvino izvi, criteria yakasenzwa pakugovewa kweminda yakanga iri ipi yekuti mumwe ane mapurazi more than one, handiti ka? Mumwe ane A2, mumwe ane A1, mumwe haana. Saka icriteria yapi yakasainswa paland distribution iyoyo? Kana tichida kuti tiri kubatsirana kuti tiite zvinhu tiri pamwe chete, unoita mapurazi ari more than one, vamwe munhu asina kana chaainacho, toti tiri kuita zvinhu pamwe chete. Ndiyo munhu wozoti uyauzovhotera niwe nemapurazi 15 15, ndisina. Hamusi kuona kuti hazvisi straight izvozvo izvo? Vatungamiriri vedu vezvematongerwo enyika ka vanoita zvisina kumboita zvakanaka. Vanogona kutokonzeresa kuti munomu zvetirovane tichiita zvisina nebasa rese, vachiita zvekutengesana tengesana imomo maningi mumapato imomomo. Ndozvavanoita izvozvo izvo. Maona manje, imi mambe muchiita zvinhu pamwe chete, mozopedzisira maakuti nhingi ndiye azodai, ndiye azodai, ndiye azodai. Zvazoita sei kuti azoti imambe muchiita zvinhu pamwe chete? Tisafurirane tichiita zvinhu zvakadaro. Kana timu yebhora yadyiwa, musati goalkeeper ndiye atadza, avhomoka pagate. Mamboriregedza sei bhora iro richisvika kuna goalkeeper? Rakupfuurai sei? Rakupfuurai semapfuura raita pana goalkeeper, ndobva rano. Kwete kuti tizopa mhosva kumunhu mumwe chete kuti aye ndiye aita kuti tidyiwe. Aiwa, hazvisi izvo. Ngatibatsiranei, nyika iyi ndiyedu tese, hapana anomboti kana kuti papi kana one time. Mazuva manje tisate zvinhu zvisina zvinozokonzeresa mangwana. Tifanirwe kumbenge tichiita izvozvo zvachese, zvakatoipisisa kwazvo. Zvakatoipisisa kwazvo izvozvo izvo. Maona manje? E iye zvino izvi takatangisirwa izvo, zvakutaramba zvichinetsa izvozvo. Zvakatangiswa ipapapa pabiswa aMugabe, zvabva zvatanga futi ipapapa. Izvozvo zvakuramba zvichiendera mberi, zvichazomiswa nani izvozvo izvo? Anozvimisa ndiani vedu wee? Gatibatsiranei kani, tirege kudaro. So hatiregei kudaro. So tinosiya chii kumashure kuvana uku? Chatiri kudzidzisa vana vedu chii? Chatinoti ha, takazosiyirwawo legacy yakanaka nevabereki vedu, tichisiya zvinhu zvakanyongana kudai? So maona manje, iye zvino izvi varungu vakaenda, vakaita kwavakaenda nenzira yeland iyoyi. Iye zvino izvi mumwe kana aine more than mapurazi, more than one, vamwe vana vevamwe vasina. Pateze taindawo isusu, ichatanga yahondo futi kuti kwevo vako vakazowana mapurazi akadai sei sei, vedu vasina, votanga kutemana. Vanozotizira kupi? Vari fanira kunge vari muno muZimbabwe. Ngatibatsiranei vedu we, tisiyire vana vedu zvinhu zvinobatika, zvinoitawo kuti varege kuzonetsana mumachururu. Mazvona, inhaka yemusiyiranwa. Ngatisiyiranei, hazvina anoenda nazvo izvi.